yakanyorwa nemurume unonzi John, chapter 16. These things I have spoken unto you, that ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Jeremiah chapter 8. Not tanga takatarira utano asi hauna kuvapo, tanga takatarira zvakanaka asi hazvina kuzoita. Haleluya, haleluya. Ogona bayani makamira ipapo. Haleluya. Aya yandaverengesa pano murume anonzi Jesu anoti ndakakunda nyika. Haleluya. Ana akunda nyika akundira nesu. Haleluya. Reke yekwedu ine muchinjikwa, muchinjikwa uyo wakarereka unoti wetakura wako muchinjikwa tiite basa raMwari. Haleluya. Nakuti svike patinongonamata takanga takatarisira rugare asi haruna kuvapo, takanga takatarisira utano asi hazvina kuvapo. Ndo zvakanga zvakanyorwa namaprofita panguva iyoyo. Zvino Jehovha anoti pasika pane matambudziko asi be of good cheer, nokuti ini ndakakunda nyika. Haleluya. Takanga takatarisira kuti tinokundikana, nokuti yakakunda nyika tinokunda. Haleluya. Kuda kumbosvika patinosimudzira musharukwa uyo anotikundisa. Haleluya. Madzibaba edu akatadza asi nokuda kweiye akakunda nyika tiri vakundi nekupindisa. Haleluya. Wakanga vakatarisira kuti hatiwaniki asi nokuda kweiye akakunda nyika tinowanikwa nekuwana. Haleluya. Hatina utano huzhinji hunoshamisira nemaconditions atinawo asi nokuda kweiye akakunda nyika tinokunda nyika. Kuda kumbosvika patinorasika munyika dzemweya titi nokuti iyemi makakunda nyika. Kunyangwe nepamereji yangu handichatarisi zera rangu, notarisa iyemi makakunda nyika. Kumafinance dzangu handichatarisi zvandinotambira, ndinovimba nemi makakunda nyika. Haleluya, haleluya. Takanga tine zvirwere zvemadzita zvaitevera kubva kumadzitateguru asi takavimba nemi makakunda nyika. Ndakutarisa wangu muchinjikwa. Haleluya. Kuda kusvika patinorasika munyika dzemweya titi zvino kwazvo handichatarisi zvakandikomberedza, ndakutarisa pamuchinjiko. Muimbi wekwedai pakati zvose zvinoregererwa pamuchinjiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Wekuti vazvandiri vae pamasoso ekuda kunamata, kunzwa kurumwa kuda kurumbidza uyo akakunda nyika. Atisvike patinonamata akakunda nyika titi nokuti makakunda nyika ndakutarisa kumuchinjiko wenyu. Ukaverenga kuna Numbers pachapter ya 21 kubva pavhesi ya 4 kusvika pavhesi ya 9 vanonzi Mozisi vanoti kuva nekuti nyoka dziri kuruma vanhu murenje. Mozisi unonzi naJehovha tora nyoka yendarira turike padanda, uyo unotarisa nyoka yendarira unorara. Obva taenda pana John chapter 3 pavhesi ya 40 zvinonzi naJohn pachapter ya 3 pavhesi ya 40 saizvozvo mwanakomana wemunhu akasimudzwa kuti uyo anotarisa kwaari ave neupenyu. Dambudziko redu rekuti tinotarisa dziri kuruma makumbo regera kutarisa iri padanda. Haleluya. Mangwanani anonga tipote pamberi paJehovha titi tauya kunemi Mwari, hatina zvizhinji zvatinazvo, tine mimoka makakunda nyika. Baba wekudenga tinokunamatai mangwanani ano, utano hwedu hushoma asi emi makakunda nyika. Akanaka Jehovha muri Mwari, pamwe vedu hatina pfuma inoshamira, tatinacho ndimi makakunda nyika.
tikudei baba vokudenga sakanaka mweya mutsvene totarisa kunemi totarisa kunemi totarisa kunemi rabasata yamandari dabasata rabasa uritete yamandari tetete basata uratata yamanererebesata yamanda tigodzei mangwanani ano nokuti makakunda nyika adzai kotekwa rino nokuti makakunda nyika makanaka Jesu muri Mwari otarisa padanda kunemi Mwari kwazvo makabva baba vari vanoziva dzavakatangakunyorerwa rova rudo irwoko runonzi rudo rwekutanga haleluya rune mwoyo tanga inoreresa haleluya haleluya zvino vanonzi akabva parudo rwekutanga angosvika patinongona mata titi Jehovha rudo rwekutanga rwakaenderiko haleluya aiti misodzi yeziso ikabuda tinopukutana tikarwarirwa tinoshanyirana tikava nedambudziko tinosheya zvishoma zvatanga tinazvo rudo rwedu rwakare rwakaenderiko angosvika patinongona mata sekereke Jehovha dzorai rudo rwedu pakutanga haleluya tiite tichidevesa titaure tichidevesa tibate tichidevesa
kuteerera. Haleluya. Pamberi paMwari kuti Jehovha ndondi akati pamuri Mwari ndorwamakaisa pakati pedu kwepakutanga. Jehovha tirangarirei muri Mwari, tirangarirei muri Jehovha. Asvikai baba vedu muri Mwari, dai rudo rwekutanga pakati pedu. Rangarirei Jehovha patakacherwa. Unonyora kuna Mozisi muchiti rangarirei wedombuka rakacherwa. Tauya mangwanani ano Jehovha kuzorangarira pamakatichera, pamakatitora kwenyika iri muzviri zvainesa ukatitenga nemutengo weropa unokosha. Tauya kuzoriwa rudo rwedu rwekutanga baba vokudenga. Mazita enyu Mwari vokudenga, mazita enyu muri Mwari, mazita enyu muri Mwari, mazita enyu muri Mutsvene. Akanaka baba vedu muri Mwari, waiwongwai mangwanani ano. Mazita enyu baba vokudenga muri Mwari, takutengai baba mangwanani ano, takupai takuamatai muri Mwari. Mazita enyu baba vokudenga muri Mwari. Oramitai baba, oramitai baba, mazita enyu baba vedu muri Mwari. Baba, mazita enyu baba muri Yesu Mwari nokutenda nokuremekeza muri mazita enyu baba vokudenga. Mabasa vaposta pachapter 28 pavhesi ya 1 taura akanga abva kuita zvirwere. Vaposwa kuafa munhu kugwa paanosvika pamauta vakavanzwira tsitsi vakavanzwira tsitsi vakavabatsira nehuni dzokudziya moto. Uhuni imomo mukabuda nyoka ikaguma zvakare. Haleluya. Asi munofara nokuti unonzi Pauro nyoka haina zvayakamuita. Haleluya. Zvichida imwe hama kuroorwa kwakaita zvekunetsa. Ava bomumereji macho hazvisi kufamba zvekare. Basa racho rakaita zvekunetsa. Avapo pabasa pacho hapana zvekufamba. Kuti kare ndamboverengesa pekutanga ndikati shoko raMwari ranyora richiti eni ndakakunda nyika. Haleluya. Kuti akakundira zvose. Akatikundira Yesu tinotenda Mwari. Angoti ngosvika patinongonamata okudenga. Famba kwazo afamba unoramba muri Mwari. Kwazo kana kunaka kwazo unoramba muri Mwari. Kana mandiropafadza ucharamba muri Mwari. Kana ndakandipa nguva yekuchema unoramba muri Mwari. Unoramba muri Mwari zvakarema zvakanaka. Atingosvike patinongonamata. Vana kana vasingaiti zvakanaka unoramba muri Mwari vachaita zvakanaka. Utano husi kuita zvakanaka unoramba muri Mwari. Kuregere kuva nechingatiparadzanisa nerudo rwaJehovha. Pauro unoti achibva mukuda kuurayiwa negungwa rinopenga nyoka ichiruma zvakare. Vanhu vakatarisira kufa kwake asi Jehovha wake ukamuseva. Pamberi paMwari kuti naJehovha unondirwira pane zvinouraya, naJehovha unondikundira hondo dzangu. Pamberi paMwari umbonamata kuti Mwari vokudenga, kurema kwazvo kana kusarema kwazvo, tariro yedu ndimi mangwanani ano, tariro yedu ndimi mangwanani ano. Ndinovipa nemi vita renyu Jehovha riregere kunyadziswa nokuda kwenyu. Kuvimba nemi Mwari vokudenga mangwanani ano. Kumabasa edu ndimi Mwari vokudenga, vachitaura vakanyarara ndimi Mwari vokudenga. Mazita Mwari vokudenga, mazita muchira verugare, tangamire wenyasha zhinji ichezoshamisa, kotamukara nogara nokusingaperi. Sheverukare, tataura rugare, tataura rugare kumuri edu, tataura rugare kumabasa edu nokuti turi Mwari. Mazita enyu baba vokudenga, tiregere kufamba tichitoka, tifambe nemi Mwari unoshama. Uratarabasana, uratabasata yamana rakanda, uri Mwari, nokutenai baba vokudenga, nokutenai Mwari vokudenga, muri Mwari. Mazita enyu baba vokudenga.
Jehovha uchavacheza kunyange ndikawa Jehovha angoti patinongonamata vana vedu Jehovha wavo pavanoremerwa ivai Mwari wavo, pavanopinda nepavanobuda ivai Mwari wavo. Ngavape fundo tigovapa mari, asi pane patinogumira sevanhu vatende kunouya akada nyika nekuzara kwayo akaipa iye mwanakomana wake. Angoti kusvika patinonyengetera zvakare nokuda kwesevhisi yanhasi, Mwari vokudenga titumirei mweya wenyu musere kuti tiitire zvakanaka. Ngaiti amati Baba vokudenga tira navana vamakati imi munoziva muri Mwari. Munotaura kuna Ezekeri uchipi mapfupa aya angamuka zvakare here. Ezekeri anoti Jehovha ndimi munoziva, kuvana vedu Jehovha ndimi munoziva, ramangwana ravo ndimi munoziva. Ngarangarirei Baba vokudenga, waitirei zvakanaka nokuti muri Mwari. Mweya mutsvene waShe vatungamirirei, pavanopinda nepavanobuda. Wazodzei nokuzodza kunoshamisa. Taura divine protection yenyu Mwari vokudenga. Kuchengetedzwa nemi Mwari vokudenga. Waitirei zvakanaka nokuti muri Mwari. Pakukura kwavo Jehovha kuri Ijipita ndokwataive atini vadzokerei ikoko. Mazita enyu Baba vokudenga vatei paripo. Waitirei zvakanaka Mwari unoshamisa. Hallelujah. Chikomoresa uri pedyo newe, chikomufarira waita zvakanaka, wauya kuimba yaJehovha kuzorumbidza uye nekumutambira. Ugadzirire kubvisa majazi uone kutambira Jesu, uone kudzirwa. Ngofarira uri pedyo newe. Hallelujah. We love one another and praise the Lord. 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 We greet one another and praise the Lord. Oh, we greet one another and praise the Lord. We greet one another. Hallelujah, hallelujah. Vakafara munashe ngatikoti hallelujah. Nauya uzorumbidza Mwari nekuimbira.
Ngatigadzirei chose mazuva ranhasi timbire Mwari wenu. Hallelujah. Tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, mira, oh tambira Jehovah, mira tambira Jehovah. Oh, yelele, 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 oh, yelele, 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 Tabira Jehovah, Tabira Jehovah, Tabira Jehovah, Tabira Jehovah. Oh, yelele, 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 Tabira. Oh, yelele, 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 Tabira. Oh, yelele, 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 Tabira Jehovah.
some Holy Ghost for the Lord. Make some noise for the Lord. On the max, tested. Are you ready for Jerusalem? On the max, tested. Are you ready for Jerusalem? On the max, oh, tested. Are you ready for Jerusalem? On the max, tested. Are you ready for Jerusalem? Mrs. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? On the max, tested. Are you ready? On the max, tested. Are you ready? Mrs. Are you ready? Let's run the race, right? Are you ready? Let's look this side. Let's go this side. 1, 2, 3, 4. I got Steve up. Another E, give me S, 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 another S, another S, another S, give me you, give me you, give me you, give me you, give me S, another S, another S, another S, another S. What do we have? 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 Are you ready for this one? Let's go again, right? Give me S.
Give me yes. Give me yes. Give me J. Give me J. Another J. Give me E. Another E. Give me E. Another E. Give me yes. Give me yes. Give me yes. Give me you. Give me you. Give me you. Give me yes. Give me yes. Hey, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. What do we have? What do we have? What do we have? What do we have?
mumatebasa. Mukerekeye kwenu mwari sikai mumatebasa. Mumuriseri sikai mumatebasa. Jesu mangmanani ano sikai. Sikai Jesu. Masita yenyu mwa. Rakafanirwa kunamatwa, hakuna zita. Rakafanirwa kunamatwa, hakuna zita. Hakuna ziro. Rakafanirwa hakuna zita. Hakuna ziro. Rakafanirwa kuna hakuna riwe. Hakuna ziro. Rakafanirwa kuna hakuna zita. Hakuna ziro. Rakafanirwa kuna Thank you.
worship. Ungangehluli ungangehluli Yesu is what must be. Is what must be. Aung
miche Jesu Jesu ndochemera iniwa ishi pamunoropa fanza vamwe Jesu tirangarire iwo mangwana nanu vamwe vese mari mukavaropa fanza amungarangarire wangu upenyu here mwana vamwe vese mukavaropa fanza amungarangarire vana vangu here mwari vamwe vese mukavasimudza mwari amungandirangaririwo here mangwana nanu tirangarire musharuka ndochemera ini Jesu ndinochemera ini mwari vamwe vese mukavapadzimba mwari ndeniwo amungandirangaririwo here mangwana nanu vamwe vese mukavapa vana pane anoda kurangarirwa nemi mangwana nanu kune vamakapa mabasa kune anoda kurangarirwa nemi mangwana nanu musachivhure Jesu moyo yedu ngainyalatswe nemi mwari moyo yedu ngairapwe nemichangamire vamwe vakachema misodzi kwemakore asi mangwana nanu tirangarire iwo makanaka musharukwa rangarirai upenyu hwedu mwari rangariraiwo upenyu hwedu mwari nezita ra Jesu mwari wangu irwayo hono changamire tatisingagoni kurwa nesimba redu mwari wangu tirangarirei mangwana nano itirai zvakanaka upenyu hwedu nezita ra Jesu murangariri wedu wakatendeka musimudzi wedu ndimi Jehovha musingarari hope hamukotsiri muripo makasunirira upenyu hwedu makanaka Jesu mangwana nano tinochemera ini tirangarirewo nenyaya dzedu mwari tinzwaiwa mikumbiro yedu mangwana nano nezita ra Jesu makanaka changamire vanouya kwamuri changamire vanobva varopafadzwa nekuti muri makore kuwanda muri munyaradzi wevanochema muri musimudzi wemarombe makanaka mangwana nano murapi wemoyo wakapwanika tirangarirei mangwana nano nezita ra Jesu we worship you Jesus we give all the glory makanaka Jehovah we worship your mighty name Jesus we honor you thank you God we worship that the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. Toda kukwazisa muya mucheni, but in a different way. Toda kuvashedza kuti vauye mukati muupenyu hwedu. Panguva ino, ndiverenge this scripture. Toda kushedza muya mucheni. Apinde mwana dzedu. Tichaimbirwa ne praise and worship. Vachiti leader kusong inonzi mucheni mucheni. Mambo madzimambo. Revelations chapter 4 verse 8. The 4 living creatures, each having 6 wings, were full of eyes around and within, and they do not rest day or night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, who was and is to come. Whenever the living creature give glory and honor and thanks to him, who sits on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders fall down before him, who sits on the throne, and worship him, who lives forever and ever, and cast their crowns before the throne. Holy, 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 he is the King of kings. He is the Lord of lords. Diva mambo vanotonga muimba ino. Panguva ino tichimbirwa present worship ichiti leader. Ngatifugamei kuno vanokwanisa kufugamba. Let honor our God panguva ino. Tichiti holy, holy, holy. Muzita ra Jesu. Praise and worship.
Mutsene, You are holy, Jesus. You are holy, our Lord. We go before you, Jesus.
nekuti imi Jesu muri mutsvene, nekuti imi muri mutsvene. Baba tiitire nyasha tivewo vatsvene pamberi penyu. Baba tinokumbira utsvene mangwanani ano, tiite utsvene Mwari. Baba tishambei tive vatsvene mangwanani ano, neropa renyu Jesu tiitei vatsvene Mwari mangwanani ano. Kubata kwedu kuve kutsvene, nekuti imi Mwari muri mutsvene zvoshamisa, muri mutsvene shumba yerudzi rwaJudha, muri mutsvene Mwari vekudenga, muri mutsvene. You are holy, Jesus. You are holy, you are holy. You are holy, you are holy. Tikababa utsvene munoramba muri mutsvene, tikababa utsvene munoramba muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene Jesu, muri mutsvene zvoshamisa. Utsvene, utsvene, utsvene Mwari, utsvene Jesu. Yes, yes, mutsvene. We worship you this morning. You are holy. We worship you this morning. Tauya Mwari, nekuti muri mutsvene, iyemi musina kufanana nesu Mwari. Muri mutsvene nguva dzose, muri mutsvene nguva dzose, muri mutsvene nekuti hamushanduki, muri mutsvene Jesu. You are holy, Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Mwari ndimwari vakanaka. He is holy, he is holy. Vakafanirwa nokupiwa mbiri yese. Life yatinorarama inongotongwa naMwari chete. Anoziva ramangwana rako ndiMwari chete. Ana yese mukati muupenyu hwako ndiMwari chete. We say holy to the Almighty God. We say holy, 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 holy. Holy, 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 holy. He is our only master. Worthy to be praised. Worthy to be glorified. Ndiva Mwari veinoimba. Mwari vanotiitira zvakanaka. And forget not zvaanokuitira. Let's give glory panguva ino. Ngatingopawo Mwari remekedzo wavo muzita raJesu. Hallelujah! Hallelujah! Nekare Mwari uyu akatida ndobva atipa vafudzi after his own heart. What a mighty God we serve. What an awesome God we serve. Mwari vanoshongedzwa nerudo. Mwari vakazara neglory. Vakati ndichakupai vafudzi after my own heart. After my own heart. Vakati believe in the Lord your God and you shall be established. But believe in his prophet, you shall prosper. Ngatifarirei vafundiswa takapiwa naMwari muzita nemuropa. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Tikatora ine nzvimbo dzedu pasi. Present worship time. Hallelujah. Tinoendera kumbe pamberi nekukwazisana. Panguva ino ngatingokwazisa tichatanga nokwazisa church board ne-ladies board tichiti ngativakwazise muzita raJesu. Hallelujah! And wese anongonzi mutungamiri, ngatikazive wese anongonzi mutungamiri muzita raJesu. Hallelujah! Sunday school hoye! Sunday school hoye! Ngatikwazivewo Sunday school muzita raJesu. Hallelujah! Vana vedu asi ndo ma-leaders edu amangwana. Ndo vanenge vachiti leader isagara kumashure uko. Tienda henyu kuSunday school muzita raJesu. Ngati wese anongonzi baba, ngatingomhoresai wese anongonzi baba or amai muzita raJesu. Hallelujah! Youth and teens, chimbosumukai my youth, my teens nemayouth, chimbosumukai timbokuonayo. Ngativakwazisei muzita raJesu. Hallelujah! My online viewers vari kuona online
vanonzwa Shona, vanonzwa Chirungu, vanonzwa Indebele. Kwaziswai muzita raJesu. Hallelujah. Yava nguva yema-items. Tatangana Maimbali vane one song. After Maimbali kotevera Gogonika vane testimony. Saka munoya in that order. Saka Maimbali ngativaombere maoko vachiuya. Gogonika muchigadzira your testimony after Maimbali. Apo Jesu pavanodzoka toenda naye, toenda naye, toenda. Apo Jesu pavanodzoka toenda naye, toenda naye, toenda. Apo Jesu pavanodzoka toenda naye, toenda naye, toenda. Kuchema kose tonyaradzwa, kuchema tonyaradzwa, kuchema tonyaradzwa. Iko kuchema kose tonyaradzwa naJesu, tonyaradzwa kuchema tonyaradzwa. Iyo mitoro yose toturwa mitoro, toturwa mitoro, toturwa mitoro yose, toturwa mitoro, toturwa mitoro, toturwa. Kuchema kose tonyaradzwa, kuchema tonyaradzwa, kuchema tonyaradzwa. Mitoro yose toturwa mitoro, toturwa mitoro, toturwa. Kuona zviri kuitika mukati yakwe. Saka ndangosumukirawo kutenda vanhu vaMwari, batsireiwo kuresa vafundi wana Jehovha. Varamba vachishandisa kuka kwangu testimony yangu. Aona nakumira zvakanaka kuna pandaona kuti handinganetse baba naamai vangu vanopinda, asi nekuda kwekuti nouya mukereke ino aona zvakangokodzera enavo vaonekwe. Asi ndakati kwavari, mama nhasi tinoenda kuchechi kwangu ndinoda kwangwani. Saka tauya kudaro azoti ya vanhu vaofering tapana mama kuti muvabatsire kuona pane zvavari kuonawo ivo. Handatone naiti
ndikati ndogadzirisa after 2 ndogadzirisa ndakazoona vavhura makesi vanhu vapi saka ndakanzwa ndine mwoyo wekungoramba ndiende navo chokwadi ndataura namama kudaro vakuenda kumba vakati takubuda tava namashikawo mama vataurira baba kuti vanzi kwadi vakadaro atoona kuti pane zvatishanduka enda kumba tagara zvedu vabvunza hauwasivabva vati ato perfect saka ndakatanga kuona kushanduka wandiri kushandisira mapamba taita sezvandaita kushandisa 5 toona kuti ringa varambe vachishandisa nevane mashoko avakataura pandiri ane sevhisi yakaenda mama vachitaridza vachitaura une bitanezi zvimwe saka ndaongorora kuti vane zvavanoda kutaura afonera baba vake namuya vangu atu yaundibatsira otaura navo uvabvunze pane zviri mavari aura akwanangu ndakaida misopara tiezo chokwadi vasura kwavaita moyo wavo vasungura nyangwe vana chaivo vandakaberekerwa vakasungwa neshoko rakataurwa nyaya yekuti nevabereki vangu vondipa way forward ndinongopa kutenda pamberi ngopa kutenda pana ati akwanisa aura nevabereki go ahead dai asvika nyaya yekutsvaga batsira kuruka aira kuti matembera arimo here masingo kuri munhu akasunga kuti kana uchiziva kuti une idea yepasapu yatiite basa kumba kwete kuti munhu yakanaka mbiri maoko vachinogara pasi nguva ino yava nguva yemavisitors vaenzi tine vaenzi here vari matisanyirawo nhasi mungakwanisa kuzviratidza nekusumudza maoko vaenzi mafirst comers mavisitors okay ona mokwanisa kutora chimwe chinhanho chokuti muye kumberi here tikuziveyo vamwe mavisitors even wakauya last week ukawana zvamukana wapfuura mukana uchiripo
kungoya kumberi kwakanaka wozikanwa ungozotsikawo paaritari tsvene yaMwari. Ngativaomberere vachiuya. Tina namo Ishe Jesu waripano. Tina namo Tina namo Tina namo. Yeah. Okay. Ndoda kuti muende uchienda nayo kugara Randburg. Pano paFM Road Prayer Center pasi paPastor Jiri, Mama Jiri, ndo vakagara apa. Kuti mungozisawo. Makati motiziva kuti makatizivawo sei. Makationa paFacebook. Uye muri pano zvekushanya zvanhasi chete here oro muri pano kwenguva yakareba nesu. Haleluya. Haleluya. Indoitawo desire shava ndogara kupractice. Kereke ino ndakambouya it was 3 years roadport chaivo. Ndauya zvokutoda kuchechi. Kuti pandakauya pacho ndakakomborwa zvikuru kwazvo. Asi nekuda kwebasa dzimwe kutadza kuuya kukereke. Madiko zvino ndakawana ndokwanisa kuti every Sunday ndiri free. Every Sunday ndinenge ndichibata nemi. Notenda Mwari zvikuru. Saka pari kupera service ndokumbira kuti muende pane masofa ayo. Tasangana na secretary. Maforms amapiwa aya munofila madetails enyu. Mamwe acho ane zvekuita nechechi ino, mamwe acho munofilawo madetails enyu. Kana mapedza munopa one of the ushers or panozoitwa offering munogona kuyamisa mu-offering basket. Or kana makanganisa pamunosangana na secretary munogona kupa secretary. Maita basi. Panguva ino yava nguva yezviziviso ndichaisira secretary. Ngativaombere maoko vachiuya. Notenda nekutungamirirwa kwakanaka. Regai tiroverewo mai mugando maoko nekutitungamirira zvakanaka musevhisi yanhasi. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi nedare rose. Regai tisvike patinopanana zviziviso zvisvondo rino. Tatanga nezviziviso zvinobva kuna namama. Vana mama vari kutizivisa kuti this week hakuna fasting musi weThursday. Tichange tichinamata hedu tiri kudzimba. Then chiziviso chedu chechipiri chiri kuti kuchange kuine ladies all night musi wa18 July. Saka vana mama vose ngatigadzirirei zuva iri change chiitirwa pano. Ino program inotanga na8 asi chechi change yakavhurwa kubva na6. Pane ma-items also vanokumbirwa kunzi vanyorese kuna maisanyamawe emusi iwoyu. Madzimai vari kutengesawo ma-t-shirts avo ari kuita 150 rands. Ma-ladies barret ari kuita 100 rand each. Nema-hymn books ari kuitawo 50 rand. Vanoda kutenga onaiwo Sister Joyce. Sister Joyce unogona kuwevha kuti vasingakuzivei kana kusumuka kuti vanoda kutenga vasingakuzivei vagokuzivai. Ndo Sister Joyce avo. Then chimwe chiziviso chiri kuti vanoda kujoina cleaning department ngatinyoresei kuna Mai Magwenzi. Mai Magwenzi unogona kungosumuka kuti vada kunyoresa vagokuzivai. Avo ndo Mai Magwenzi avo. Saka vanoda kujoina department ngativaoneiwo. Ndakuenda pazviziviso zvekereke. Tatanga nema-cell groups ada kuonana panopera service yanhasi. Princess Cell Group ida kuonekwawo. Saka Princess Cell Group ndiri kuti ngationaniranei apa paseri pe-praise team apa. Then Horizon Cell Group chadawo kuonekwa panopera cell group ino. Horizon tinogona kungoonana paseri pa mbuya Jakata apa. Akagara vana baba Chikasha togona kungosangana ipapo. Then Roadport North Cell Group ida kuonekwawo zvekare futi panopera service ino. Roadport North tinogona kungoonana ipapa pakagara paseri pema-leaders apa. Then imwe cell group ida kuonekwa iDiscovery inobatanidza neHamburg neGeorgia. Tinogona kuenda paseri pe iyo iri papapo tosangana ipapapo. Right. Tapedza ma-cell groups ada kuonana. Regai ndipe chiziviso chedu chinotevera.
wemande mangwana tinenge tiine prayer and fasting. Tiri kusangana pano pakereke nenguva dza5 p.m. tichibreaka fasting. Then ndoda kuti ndisvike pandinodeedza vecouples vagotipawo chiziviso chavo checouples. Tivarovere maoko vachisimuka vachiuya. Hallelujah. Hallelujah. Akire. Wakawanda. Wana wedu. Anonzi alake. Tati tataura chiziviso makapo angu oru barindi unangu akawanda angu kamirira makapos. I'm not so sure arangaone was a but akaona kuti washuwa ramba kaoma matangira anoita marelation wani kwa kuda ramba nchikurudzira vanhu kuti kaisa Mwari ita the love, not just love your partner, but more you love yourself. Also, love. So, pakudaro panyaya vanodanana kwa 25 vakuenda kunonzi kuAvianto a fellowship macouples batsirana aura professor and also fundiswa what is love in Mswa 25 David naku Avianto Modus tatanga but ndakuti vanhu vasvikewo kana watching around 5 that one nguva also okumbira kuti tivewo tichiparticipate pagroup kwekuenda vanenge vachadawo transport vokwanise kutakurana vakuenda vakabhadhara kana muchikwanisa maybe kwanisa kubata private adawo rubatsiro organize kwanisa right tinotenda tivaurovere maoko vachigara pasi. Chona chedu chakati chitsva chiri murutsoka chakafambawo nemakapozi atiende tinowana nguva yekumutsiridza rudo rakatikoshera izvozvo semakapozi. Yandisvikewo pandinopfuurira mberi nezviziviso zvedu. 27 July tichangewo tine holy communion yedu
saka vese vanoshanda pamuviri washe ngatigadzirirepo zuva irori. Then midweek online services edu ari kuenderera mberi Thursday wega wega nenguva dza7 p.m. ngatiti log on media platforms edu tishumirwe. Then the English service is now its own Facebook page. Then we kindly visit the web page and support the. We encourage everyone to support our church by liking, sharing, and engaging with our content on social media. Follow us on Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Stay connected and help spread the message. Your support makes a difference. Fundisi mswechuze vachange vari pano kubva nenguva dza9 kuseni kusvika nenguva dza3 p.m. Vanoda kuvaona ngatishandisei mukana iwoyu. You can make bookings through office yavo kuti patinosvika tisvike nekuvaona. Uyezve we encourage every member to invite friends, family, neighbors and colleagues to join us for worship. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. Vauya kuno vaenzi panopera service ndanchizokumbira uku kuonai kwenguva shomanana pamasofa paconnecting lounge apo. Tiri kungokurudzirwawo kuti tibatirane nemaseo leaders edu panyaya dzedu dzemission house. Giving our tithe and offerings is a vital expression of our faith and commitment to God's work. You can give conveniently through EFT, ATM deposits during the service or at the church office. My banking details acho ndiyo ari apa Nedbank 1122335288. No pedza zviziviso vari kumedia ndokumbire mundi. Yes. Sekereke nechirongwa chakanaka chatakagadzirirwa icho chiri kuuya icho. 12 September. Nenge tina busi, diva size, take sure zama na blessing. Saka tiri kuti ngatigadzirirei zuva iri tichauya pano tinenge tichifara. Next week tichaudzwa zvakawanda nekuda kwechirongwa ichochi, but ndingotigadzirira wanawo waunoudza kuti kuchechi kwedu pazuva iri tinenge tine zvakatinakira zvinenge zviri muguta. Tiwane nguva yekurumbidza pamberi paMwari. Nekudaro rega nzosere nguva kune vandipa muzita nemuropa ramambo Jesu. Ngativaomberere maoko vachinogara pasi. Hachisina expiry date. MC wangu wanasi wapera nawo. Asi ndisati ndagara pasi ndida kutenda akandipa, Mwari akandikomborera nemurume 1, vana vedu 3 ari ku varashe vari ku Sunday school. Ndinotenda Mwari nokuti une utano chaiwo. Unoziva COVID yakauya but tose tiri 5 hapana kana akatombobatwa nayo. Imwe mbo unozvibvunza kuti asi Mwari makaoneiko pandiri kukomborera mhuri yangu. Vanhu vaMwari ndibatsirei panguva ino. Tende Mwari uyu nemhuri yavakandipa muzita raJesu. Haleluya! Mwari ndiMwari wakanaka. Tese takasumuka chingozarirawo moyo wako, mweya mutsvene achipinda mumwoyo mako, tichipiwa shoko nababa vedu vachiuya. Muzita raJesu ngatiomberere maoko vachiuya. Hallelujah. Tifarire mai mugando vanga vachicheya zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. There's a man that I arranged to interpret. He's in the house. You can come and stand with me. Thank you so much. Hallelujah. Sister Rumbindo kutsvaga imai manje makuimba naye komborerwa inashi. Ndoda kutenda kereke tiwane nguva yekugara pasi zvishoma muzita raJesu. Hallelujah. Titende baba nyamungane kutipa zviziviso. I would also like to thank our father for the announcements. Titende zvakare na mama vanga vachishumira ku-English service. And our mom was preaching at the English service. All right, regai ningoita zviziviso 1 or 2, then we can go into the word. I would like to pass a few
Vana mama tine all night musi wa18. Mothers, we've got all night on the 18th. Uyai tinamate. Please come and pray. Kunamata is a good habit. Praying itsika yakanaka. Ngatidzidzei kuti patiri kunamata Let's pray that when we pray, tirege kuzviitira vanhu we mustn't do it for people. but for God. Asi kuna Mwari. Can I remind you one thing? Regai ndikuudzei chimwe chinhu. Kuti even nguva dzekuenda kumusha That even when the time comes for us to go home, dzinosiyana. they differ. Kana uri kunamata kufadza inini, When you are praying, to please me, to please the pastor, kufadza mufundisi. maybe you go earlier than you. Nedzimwe nguva ndogona kuenda earlier panewe. Unozonamata here. Are you going to pray? Saka ngatiuyei tinamate. So please, let's come and pray. Every day the church is open. Mazuva ese svondo yakavhurwa. Uyai tinamate. Let's come and pray. Can I repeat this? Uyai tinamate. Ngazokorore here. Please, let's come and pray. Amen. Hallelujah. Dinner, it's 200 to 300 per person. Depending nekuti ma-order chi. So your minimum budget for dinner should be 400. Minimum dinner yako inofana kuva 400. Even 300, depending nekuti what are you going to order. Kana 300 zvichienderana nekuti tichaorder chii. Amen and amen. Amen. On a Sunday morning, Musi wesvondo makuseni, it's either uri mu-prayer room. hazvina bosa kuti uri kuprayer room. I'm saying either enda ku-prayer room kana ku-English service usagare panze. You mustn't be at one of the services. Amen and amen. Amen. Aiwa, this week ndakatora mukana wekumbotarisa izwi rinonzi day reSunday. Svondo rino ndakaona mukana wekutsvaga inzwi rekuti Sunday, kuti Mwari vanodei neSunday. Because ndaitarisa kuti God did work from Monday to Saturday, but Sunday he rested. I was looking at the point that God worked all the 6 days, but he rested on the Sunday, on the 7th day. On the 7th day. And on the 7th day, of course, it's a controversy. Kuti vamwe vanoti Sabbath, vamwe vanoti Sunday, but isusu we have selected Sunday. Tine pokano yekuti vamwe vanoti Sunday and others say it's Saturday. As isusu we say we worship on Sunday. That day, let's commit it to prayer. Zuva iroro ngatirisei pakunamata. You see, just make it a day of prayer. Riite zuva rekunamata. Do you know what matters most is the purpose? Unoziva here kuti chinonyanya kukosha ipurpose. Kuti Kana donzvo. why is it a Sunday? Kuti sei imbori svondo nhasi. Let's give it to God. Ngatiripei kuna Mwari. Let's dedicate the day to the Lord. Ngatiipei zuva iri kuna Mwari. Amen and amen. Amen. Ndirege kutaura zvakawanda. Nhasi toda Let me not say much. kutaura nenyaya ye the presence of the Holy Spirit I want to talk about the presence of the Holy Spirit. and how we possibly work with the Holy Spirit. Nekuti tingashanda sei naye. Ndafarira atungamira intercession. I like the person who was leading intercession. Pane zvaataura. There is something that they said. Ati nyoka dzairuma makumbo. He said the snakes were biting the legs. Ukaiverenga nyaya yacho zvakanaka inoti If you read the story where it says, vaIsraeri vachipfuura pagomo reHori when Israelites were passing the Mount Horeb, vakaneta nehondo yavakarwa they were tired because of the war that they fought. ende vanga vatarisana negungwa And dzvuku. they were facing Red Sea. Ipapo zvinonzi vakanyunyuta And then the Bible said they doubted vakatanga kupopotera Mozisi naMwari. and started to shout at Moses and God. Mwari vakatendera nyoka dzemurenje kutanga kuruma vanhu. And God allowed the snakes to bite them. But Mwari Israel, they quickly realized that they made a mistake. Asi vaIsraeri vakaona kuti no vaita mhodzi.
pavakaona their mistake, When they saw their mistakes, they prayed. vakanamata. But when they prayed, Pavakanamata, God did not remove the snakes. Mwari havana kubvisa nyoka. Vakasiya nyoka dzichiruma, He left them to bite them, but vakasimudza imwe chete one. but he raised only one snake Vakaiisa padanda and put it on a tree. on the tree. But remember, nyoka idzi dzaisavarumira padanda iri. But remember that the snakes were not biting them from that tree. Dzaivarumira kwese kwavaiswera. It was biting them wherever they were. But Mwari vakatendera kuti arumwa But God allowed that the one who is beaten afambe kusvika asvika kudanda to walk until to that tree asati afa. before he dies. Kureva kuti panyika panogona kuita hondo dzepo. It means that the world can have its own wars. Panyika panogona kuita nyoka dzinoruma. The world can have its own snakes that bite. But Mwari vanotendera vanhu But God allows people kuenda kunoona nyoka iri to go padanda. and see the snake on the tree. Kureva kuti kana paine zvaitika It means muupenyu, when something happens in Mwari life, vanokutendera kudzokera God will allow pakauvari. you to go into Kureva Calvary. kuti nyasha dzekuporeswa dzichiripo. God will say the Zvisi- grace to be saved is there. Zvisinei nekuti wakuwarira kupi No matter where we get hurt, uye wakuvadzwa and nani, who hates you, akaturikwa padanda he was laid on the kuti snake. vana vevanhu vararame. People of men should live. Ndoda kutaura nenyaya yemweya mutsvene. I want to speak about the Holy Spirit. Ndafarira muimbi anga achiimba asi imbi zvakanaka semaimbiro aaita nhasi. I'm glad about someone who was singing, but he's not used to sing as much as he sang today. But today anyatsoimba song zvakanaka. Zvikanzi mweya mutsvene chimbodzikai He pakati said, pedu. Holy Spirit, may you fall down. Kana madzika When you come down, batai basa. do your work. Munoziva here kuti tiri kutora nguva yakareba Do you know that we are spending a lot of time tiri mureasoning tichifunga tisina kutendera movement yamweya and mutsvene. not allowing the movement of the Pane Holy zviri Spirit? kuitika izvi With this happening and nezvichazoitika what is to come to happen, hatigoni here kumbonzwa can't we hear kuti denga riri kuti chii what the pamusoro heaven pazvo. says about it? Bhaibheri shoko ramwari rinoti The Bible, the word of God says, vasangana negungwa dzvuku when they face the Red Sea, vazobva pahori, after Hori, nyoka dzarega kuvaruma, the snakes they stopped to bite them. ndopavari kuona vanhu vachiuya kumashure And they see people coming from the vaine behind mabhiza. and the horses. Munoziva here kuti denga harititi run away, Do you know that the heavens doesn't say manya? tiza. Denga harina parinokuti tiza. The heavens will never say run away. It will give you the grace Rinokupa nyasha dzekudarika dambudziko to go through uri the problems ipapo. wherever you are, while we are still there. Pakasimuka Goriath, When Goliath stood up, hazvina kunzi vaIsraeri vaigona kupiwa nyasha dzekudisappear. it doesn't say Israelites were given nyasha to disappear. or But the grace. denga rinokupa simba rekukunda. But the heavens will give you power to overcome. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tiverengerwe kuna Judges. Can we read the book from the book of Judges? Media inenge ichiziva ndaifunga kuti vanenge vatoturika already as we agreed. Judges 3:10-14. Taverenga. Mweya waJehovha wakauya pamusoro pake kuti ave mutongi weIsraeri, uye akaenda kuhondo. Jehovha akaisa Kushina-Shishati mambo wevaAramu mumaoko aOtinai akamukunda. Saka nyika yakava nerugare kwemakore 40 kusvikira Otinairi mwanakomana waKenazi afa. VaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paJehovha, uye nekuda kwokuti vakaita zvakaipa izvi, Jehovha akapa simba kuna Egiloni, mambo weMoabhu, kuti akunde Israeri.
Igironi akatora vaAmoni nevaAmereki kuti vaende naye kundorwisa Israeri. Uye vakatora guta remichindwe kuti rive ravo. VaIsraeri vakava varanda veIgironi mambo weMoabhi kwemakore 17. Vanoverenga rechirungu, just read verse 10. The Spirit of the Lord came upon him, so that he became Israel's judge and went to war. The Lord gave Cushan-Rishathaim, king of Aram, into the hands of Othniel, who overpowered him. All right. The Spirit of the Lord came upon him so that he became Israel's judge, and he went to war. Rechishona rinoti mweya waJehovha wakauya pamusoro pake. Patiri kunamata mangwanani anoda kuti umbotendera mweya washe kuuya pamusoro pako. As we pray this morning, I want you to allow the Spirit of God to come upon you Uende kuhondo dzako. and to go to your wars. Hakuna asina hondo dzake. There is no one without his war. Imbotendera mweya washe Allow the Spirit of God kuuya pamusoro pako. to come upon you Uende kuhondo dzako. and go to and face your wars. All right. Isaiah. Mweya waJehovha uchigara pamusoro pake, mweya wenjere nowokunzwisisa, mweya wemano newesimba, mweya wokuziva nowokutya Jehovha. The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and of understanding, the Spirit of counsel and of power, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. All right. Pekutanga in Judges, When we started from the book of Judges, the Spirit came upon him to go to war. where one man over here comes on a aende kuhondo. Pechipiri pataverengesa. The second one that we read, Zviri kunzi, the Spirit of the Lord will rest on him. yati mweya waMwari waJehovha wakauya kugara pamusoro Kuti ave nekunzwisisa. so that he can have understanding, So that ave nesimba. so that he can have power Uye ave nekuziva nokutya Jehovah. and understanding and the fear of God. Ndoda kungoedza kutsanangura what the Spirit of God can do when it comes upon you. Kuti mweya waMwari unoita sei kana wauya Pamwe pamusoro pako. unokupfeka kuti unzwisise. Sometimes it's Comes upon you to understand. upon you so that you understand. Pamwe pacho unokupfeka kuti ukunde hondo. Sometimes it's come upon you so that you can be successful in your battles. Pamwe pacho unokupfeka kuti utye Mwari. Sometimes it comes upon you so that you can have the fear of God. Ndoda kungoedza kutsanangura what the Spirit of God does kana wauya pamusoro pako. I want to explain kuti mweya waMwari unodii when it comes upon you. Romans 8:26. Mobva magara makagadzirira Galatians 5:1. Saizvozvo mweya unotibatsira mukusava nesimba kwedu, nekuti hatizivi zvatinofanira kunyengeterera, asi mweya amene anotinyengeterera nokugomera kusingatsananguriki nemashoko. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. This is what also happens when the Spirit comes upon you. Kuti anotibatsira He helps us. kuti tikwanise kunamata He enables us to pray nekuti isusu tinenge tisingazivi. because we don't know. Toda kutendera mweya mutsvene kufamba nasi. I want to allow the Holy Toda Spirit. kutendera kuti mweya mutsvene ambofamba. We want the Holy Mweya ngaatibatsire mukusasimba kwedu. May the Holy Spirit help us. May the Spirit help us in our weaknesses. Ngatibatsire pakutakataka wedu. Ndine here munhu ari kuti inini handisi kutoziva. To I have a person who says, I myself doesn't know. Do you know what is fighting now? Our only understanding Kuziva kwedu is fighting the understanding of the Lord. kunorwisa kuziva kwaMwari.
kuti pane vari kuziva, There are people who knows. vari kuziva kudarika anoziva. Who knows better than the one who knows or understands. Kune mumwe muimbi akamboimba this song kuti wakabuda sei, wakabuda sei, ndiudze wakabuda sei. Wakabuda sei, wakabuda sei, ndiudze. Vanhu vanoimba masongs aya batai mamaiki ndogona kudzingai basi. Munoziva kuti praise team togona unamata isipo, vangani venyu vanoziva izvozvo. Isu takatanga kuita isu takaenda kuchipostori kusati kwaane mamaiki. All night ataiita isusu anga asina praise team. Saka vanhu ava vakakosha kana vachida, kana vasingadi mweya anogona kushanda vasipo. Vangani venyu vakatanga chipostori kusati kwaane mamaiki. We used to do all night kusina mic, kusina drum, kusina sound. Tichipedza usiku hwese tichitaura nendimi. Asi mazuva ano taakuita sekuti kana vasipo mweya tasiya kumba. Nhasi ndoda kutendera mweya mutsvene afambe pasituation. The world is suffering because people are depending on their own understanding. Pari kufanira kuti mweya ataure, vanhu vari kugugula. Pane anonzi AA vari kuwanika paWhatsApp. Pana AA vakanganisa vanhu. The Spirit of the Lord is the beginning and the end of what we should do. Mweya mutsvene ngaambotenderwa kufamba pakati pedu. Titendere. Do you know that God can create an appetite for people to serve him? Mweya mutsvene ngaafambe pakati pedu. Let our understanding submit to the grace of God. Mangwanani ano ndiri kuti zvatiri kufunga nezvatinoziva nezvatavinga. Do you know kuti kune vanhu vari kusimuka kuuya kuchechi kuzorwa hondo? Unoziva here kuti there are people who are coming to church to fight their battles. Kune vanhu vari kutobva kuchechi kunoratidza sutu nyowani. There are people who are coming to church kuti vazoonesa masutsa. Kune vanhu vatouya kuzoripota kune vamwe vanhu kuti nhasi zvafamba so, but mweya ngautore nzvimbo. Mangwanani ano chechi ngaisarende iti mweya washe murukai muve Mwari. Mangwanani ano ngatitendere Mwari kuva Mwari pamazuva edu. Timboti zvatavinga taakuisa pasaidi, mweya ngatibatsire. May the Spirit help us. Tese tinogona kushandiswa. God can use all of us. Kutishandisa ndo vandoda kuti unake mangwanani ano. Timboti may the Spirit of the Lord. Mudikani hazvina basa kuti wawingei. It doesn't matter what you came for. Right now, ngatitendere mweya waMwari kuva Mwari pakati pedu. To be God in our midst. Vari kurwa hondo dzavo. The ones who are fighting their battles. Mweya mutsvene ngaakupfeke ukunde. Let the vauya vasingadzwisise. Mweya mutsvene ngaakupfeke unzwisise. What is it that you do not understand? May the Spirit interpret it to you. Mwari ngavakududzire zvauri kuda. The God of revelation anoexposa zvakawanzika, anoona zviri pasi pemvura, ngaafukure hapwa dzake. Zvakawanzika ngazvionekwe, zvakawadzwa ngazvionekwe. Mwari ngaamufukura hapwa dzekudenga. Mibvunzo yatinayo mangwanani denga ngarivhure meso riratidze zvarinofanira kuratidza. Shoko raMwari rati rinotipa kunzwisisa. Shoko raMwari rati rinotinamatira nekutinyengeterera when we cannot. Hauna mhinduro yezviri kuitika. Denga ngarikupindure mangwanani ano. Hausi kuziva zviri kuitika. Denga ngariuye.
vaiti vezvakaipa ngavaiswe pamadziro All the evil denga doers, ngariratidze zvarinofanira kuratidza. The heaven shows what he must show. Mibvunzo yatinayo Mwari The questions that we have this morning, pahondo yatinofanira kurwa the battles that we are denga supposed to fight, ngaritipfeke. if the Lord cover us, Bhaibheri shoko raMwari rinoti kana mweya the aburuka Bible says when the Holy Spirit comes upon us, netsika he has the habit yekukugonesa of zvausingagoni. enabling what you can do. Iye Mwari uyu akamborwa nevaFiristia God who fights the Philistines achishandisa Samusoni ari using hwani. Samson, Bhaibheri raiti the Bible says mweya waMwari the Spirit of God waipfeka Samusoni. was come Mweya upon Samson. wakapfeka Samusoni The Spirit ngaukupfeke mangwanani ano that comes upon panyaya dzekumba kwako. because the issues at your house. Let's allow the Holy Spirit Ngatendere mweya to take mtsvene over kuti atore nzvimbo. service inoyi. In this service, Ngatitendere Mwari. let's allow God. Do you know you can feel the Holy Spirit? Unoziva here kuti unogona kunzwa mweya mtsvene. Anogona kutanga He can zvaanotanga start to do something. mangwanani ano. This morning, Mweya washe the Spirit of ngaatitendere God ambotipfeka mangwanani ano, come upon us ambogara pamusoro and pedu sit upon us. mangwanani ano. This morning, Tikati fambe when we sekereke walk, mweya ngaaburuke may the Spirit nekuti come. ndiye muridzi wechechi. Because he's the owner of the Denga church. rangu May Jesu the Spirit vachibva come panyika among vanoti the handikusiyei leaders. muri mega, He won't leave you alone. ndinokusiyai mweya I will munyaradzi. leave you with the Mweya Holy munyaradzi Spirit. buruka, May the Spirit mweya of God washe come. buruka, May the Spirit of mweya God washe buruka. Wakanzi uchauya panyika mangwanani anoburuka. Mweya mutsvene burukai, mweya washe burukai. Vakanzi muchaburuka mangwanani anoburukai. This morning come. Ndoda kuti utange kumunzwa mangwanani. I want you to feel His feeling. presence ngaaburuke May the Spirit of agotaura God come and kwatiri speak tireke kufamba so tega. that you won't walk alone. Mweya mutsvene burukai, Holy Spirit, come mweya down. mutsvene burukai, mweya washe burukai, makavimbisa nhasi burukai. Promise us, oh God. Ndoda kuti chechi ipfekwe nesimba kubva kuaritari kusvika kumabhenji. I want you to feel the Spirit. I want you to experience the Spirit. Experience the mweya mtsvene. Mangwanani ano mweya burukai, This morning, mweya Holy Spirit, come mutsvene down. burukai, Holy Spirit, mweya come down. mutsvene burukai, Holy Spirit, come down. mweya washe burukai. Ah, mweya washe, mweya washe, mweya washe. Mweya mandarabaka. Mweya washe ngaakudzidzise. I want you to feel the Spirit. I want His presence. Mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe. Oh, ya mandarabaka ushi. Mweya washe, mweya washe. Mweya washe, mweya washe. Mweya washe, mweya washe. Mweya washe, mweya washe. Oh, ya mandarabaka ushi. Mweya washe, mweya washe. Spirit of God. Oh, ya mandarabaka ushi. Ratarabakaushanda, Ritarabakausu, Rimandarabakausu. Baba wangu muzita ra Jesu, mweya washe burukai, pfekai vanhu mangwanani ano, mweya washe pfekai vanhu.
mutsvene taurai mweya washe bekaivani madhimoni ngaanzwe simba mweya yedu ngainzwe simba mweya mutsvene tekuofa sevhisi ino mwehari sevhisi ino mwehari tendera mweya mutsvene kufamba tendera simba rashe kufamba tendera mweya washe kufamba tendera mweya washe kufamba tendera presence ya mwari oya manara bakausana ya manara bakausuma oya manara bakausana orinara bakausitotorobokausuma rienderebekeusuma manara bakausana ria manara bakauseteterebekeusuna oyenderebekeusia manara bakausana mweya mutsvene take over Mwari vaiminduro kuvazhinji mweya mutsvene ipai minduro kuvazhinji mweya mutsvene ipai minduro kuvazhinji ratidzai simba oya manara bakausu ishendinzwe nekufara ishendinzwe nekufara dinzwe ine zidzizako idzodza unopa iwo vanhu vose ngatiuye kwandiri ameni ngatiuye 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 kwandiri ameni ngatiuye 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 kwandiri kumbira rega
We worship you, Jesus. Great is done. We are
You can lift up your hand right now. We are Oh Cristo. Take that version. We are takumbira marwe. We are oh hunde. Oh one more time. So share my Cristo. We are Siripano Marwe. We are Hunde Cristo. Cristo we are Siripano Takubira Marwe. We are Hunde Sinyarara moyo wangu. Sinyarara moyo wangu. Jesu Sino sose zilipasi. Sino sose zilipasi. Saka Saka Siuya I Cristo. Takubira. We are Iwo. Takubira te. Hunde. We are Cristo. We are Ibuchidoro Kare. Oh Cristo. We are Hunde. Oh Cristo. Simi Cristo. Chimbotendera mweya mutsvene kumunzwa mangwananano. Simudza kutenda uti Mwari, itai zvamunoda neni. Go and do His will on my life. Shakarabakausuma. Rimandarabakausuma. Chimbotendera mweya kukutora mangwananano. Allow the Holy Spirit to take over. Mweya washe, mweya washe, mweya washe.
Holy Ghost fire. Mweya mutsvene batai kereke yenyu. Inatsei pfekai vana venyu. Vasina mabasa ngavamawane. Vanoshandiswa ngavarekedzwe. Vakabatwa ngavasunungurwe. Holy Ghost fire. Set your church. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Mweya mutsvene ngaatore nzvimbo yake mangwanani ano. Vasina mhinduro vanai mhinduro izvezvi. Wabva kumba zvakaoma. Holy Ghost fire. Mweya washe, mweya washe, mweya washe. 1, 2, 3. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Tendera mweya washe kushanda mauri. Zvirwere ngazvinzwe simba ramweya mutsvene. Yes, Lord. Yes. Holy Ghost fire. Songa ikumba kwangu, songa ikubasa, songa Simi ishewemba ino Simi Sona mata Soka Simi ishewemba ino Simi Sona mata Ndoda kuti uri kunamata pauri ipapo. Mweya mutsvene ndoda kuti amboita zvimwe zvaasati akamboita muupenyu hwako. The enabling power. Kubva kutsoka dzako kusvika kumusoro, ndoda kuti utange kunzwa simba. Just that power. That pain iri pamoyo, ndoda kuti pauri kunzwa simba ramweya mutsvene iende. Kune vanhu vari kugamuchira peace. Kune vanhu vari kugamuchira forgiveness. Kune vanhu vari kugamuchira healing of the mind. Hoya manara vakaushuma. Do not resist the Spirit. Do not quench the Spirit.
kubva kuno kualtar kusvika kumabhenji. Mweya waShe ngaaite kuda kwake. Vakamira kualtar, receive the power. Pamakamira pane simba riripo. Mweya Mutsvene usamurambidze. Zvauri kunzwa izvozvo ndo zviri kuitwa nesimba raMwari. Mweya Mutsvene, take over the house. Mweya Mutsvene, take over the house. Kune vanhu vane tsoka dziri kurema. Tendera Mweya Mutsvene kuva Mwari. Shikarabakausanda. Mweya Mutsvene, take over. Mweya yetsvina ngaiparare. Mweya yekupomberwa ngaiparare. Mweya yekushaya ngaiparare. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. One, two, Holy Ghost fire again. Kuno kupupiti gamuchirai simba raMweya Mutsvene. Denga ngarikuzadze izvezvi. Ingomutendera kuti iye ave Mwari. Suspend your mind for his grace to take over. Kune vanhu vari kufunga, tendera Mweya Mutsvene kukubata. Iti denga dzangu pfungwa ngadzinyarare. Mweya yetsvina ngainyarare. Reasoning ngainyarare. Holy Ghost fire. Yes. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu masikati amangwanani ano. Holy Ghost fire. Vanhu vese vane hana dziri kurova, tendera Mweya Mutsvene ataure newe. Ane zvaari kuda kutaura newe. Nyambisirwa aburuka pakati pedu. Vasina mabasa, taurai naye. Vasina dzimba, taurai naye. Vasina pekurara, taurai naye. Vauya vakaremerwa, taurai naye. Holy Ghost fire. Mweya yezvikwambo chiteererai budai. Mweya inorambidza progress chiteererai. Mweya Mutsvene, take over. Mangwanani ano ndoda kuti usimudzise ruoko rwako pauri papo. Utange kungotenda kuti Mwari vane zvavari kuita. Kwete Pastor Chirichi, Mwari vane zvava kuita. Ndoda kuti ugamuchire chekudenga chisingabve kuvanhu. Second half yegore inoi, gamuchira chekudenga chisingabve kuvanhu. Baba vangu, kana mandiita muranda wenyu pakati penyu, ndakuregedza nyasha. 1, 2, 3, receive. Gamuchira chekudenga chisingabve kuvanhu. Gamuchidzwa nyasha nesimba dzisingatorwe nevanhu kana kudyiwa nemuchenje. Holy Ghost fire. Mweya Mutsvene, Mweya waShe, tanga kunamata utaure uri papo. Uti Mwari, ndigamuchidzei chisingabve kuvanhu, chisingatorwe nevanhu, chamakagadzirira inini nekuti makati muripo. Holy Ghost fire.
vanhu vari kunogamuchirai mweya mutsvene. Even wakabata mike, tendera mweya mutsvene kushanda newe, kuti mweya washo ndiitirei zvakanaka izvezvi. Wandinofanira kuturika maoko, kurumidzai kuuya kunoku. There are people who are waiting. Ingokurumidza kuuya uchienda muzita raJesu. Fire. Baba ndokutendai kuti muri Mwari. Until I lay my head, Lord, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. Yeah. Every breath that I am there, I will sing of the goodness. Oh, of my life, yeah.
know for your goodness. I love your voice, for you have kept me through the fire. In darkest night, I was kept like no other. Lord, I know you rested far. Yes, and I know as a friend. Lord, I will sing of thy glory. Yeah, all my life, you have been faithful. Lord, all my life, yeah, all my life, you have been so every breath that I will sing. Every breath that I am, Lord, I will sing. Munosha mis imine saya unosha mis unakochikochi imine Messiah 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 unosha Messiah, Messiah, Munosha, Messiah, Messiah, oh. Messiah, Munosha, Messiah, Mandisha, Mandisha, Messiah, Messiah, Baba, Mandisha, Mandisha, Messiah, oh, Munosha, Rumasa, Mandisha, Mandisha, Messiah, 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 Ishe, Mandisha, Mupenyo wangu, Messiah, Munosha,
beside me. Messiah, Messiah. Messiah, Bunosha. Bunosha beside me. Messiah, Messiah. Jesus, Matisha. Matisha beside me. Yeah, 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 yeah. Messiah, Bunosha. Bunosha beside me. Kumasa, Matisha. Matisha beside me. Bunosha. Matisha. Matisha beside me. Beside me, Kumadisha, Madisha beside me, Messiah, Jesus, Baba, Bunosha. Shamisa, Madisha, Madisha beside me. Baba, Ibi Madisha. Madisha beside me. Sibi Jesus. Madisha, Madisha bisa. Messiah Bunosha. Jesus Bunosha. Bunosha bisa. Messiah, Messiah. Jimmy Baba Bunosha. Bunosha bisa. Messiah. Jimmy Madisha. Madisha bisa. Messiah, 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 Bunosha. Socorro uchi, Tinoti Messiah, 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 Bunosha. Ayo, Socorro uchi, Messiah, Messiah. Messiah, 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 Bunosha bisa dimime. Uchi driver, uchi. Messiah, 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 Bunosha bisa. Wapasa chikora nini? Uchi. Messiah, Kuba, Messiah, Kubasa, Messiah, Messiah, Bunosha bisa dimime. Oh, Bunosha, Bunosha.
tinamatire chinhu ichi tisati taenda kumba. Toda kuti tinamate muri imwe neimwe iri kunzwa izwi rangu nemunhu wese ari kunzwa izwi rangu mangwanani ano. Umboti Mwari, tiri mu-second half yegore. You are a revealer of secrets and the giver of our daily today bread. Iye anobva ati kana monyengetera, nyengeterai muchiti tipei chingwa chakatiringana zuva nezuva. Mwari unotinzwa masikai mangwanani ano oti umbonamatira the spirit of abundance to follow your life. Uti Mwari ndisanetswe nefizi, Mwari ndisanetswe nepetruru, Mwari ndisanetswe nemotikari but ndinetswe nepekudzipaka, Mwari ndisanetswe nechekupfeka. Denga garimbovhura kawindo kadiki mangwanani ano kane chekuita neRudaport prayer center keprovision. Iye anoti ndiedzei muone ndikasakuvhurirai masuo ekudenga. Mwari ngavavhure masuo evarume varore, Mwari ngavhure masuo epfuma, Mwari ngavhure masuo eutano, Mwari ngavhure masuo ehembe dzekupfeka, Mwari ngavhure masuo ezvekudya. Tinamatire provision mangwanani ano utini nemhuri yangu tipei, Mwari wekudenga tipei. Batawo mari isina zera newe, batawo makia asina zera newe, batawo chingwa chisina zera newe, batawo kadhi risina zera newe, taurawo nevanhu vasina zera newe, rangarirwa nevasingarangarire vanhu, wosimudzwa. Shoko raMwari roti ndichakukomborera uchipinda uye ndichakukomborera uchibuda. Imi vari kupresident worship muchafanira kuimba nenzara imi. Muri kunge vanhu vakadzikama iti I receive mwaka wekugamuchira. Ndoda kuti umbonamatira chinhu chinonzi provision. Uti Mwari ini nemhuri yangu tiprovidei kuti every Sunday patinobva pano tirege kunobatidza stove, ngatingonangai parestaurant yakavhura, denga gari kukomborere. Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakuvhiringidze nemakomborero, Mwari ngaakuteere nenyasha, Mwari ngaakuteerere neprovision. Mayuthi tambirai ma50,000, tambirai ma80. Uri muyuthi, uri mukomana, uri musikana. Vana amai muri kundinzwa, denga ngarimbotirangarirawo patiri kuti Mesaya munoshamisa, ngaashamise kumabank accounts, ngaashamise mumapandri. Vangani vanotenda kuti Mwari anopa. Jehovha Jaire. Second half yegore ngaizare nyasha, second half yegore ngaizare kutaura kwaMweya Mutsvene, akusanganise nevarume nevakadzi vanokuendesa kure. Ndainamata manheru ndikati, God, you gave us ideas. We may not know what to do, but we do not have the idea. Mwari ngaatiitise izvezvi musevhisi inoi pavari kutaura. Mwari ngavataure newe, vaende newe kure. Mwari ngavataure nevanhu vanokuendesa kure. Mwari ngaataure nevanhu vatange kushayiwa rugare paCV yako, vashaye rugare paproposal yako, vashaye rugare pazita rako, vakuitire zvakanaka. Tanga kunamata. Baba, ndinokutendai kuti muri Jehovha Jaire. Ndimi Mwari vanopa, vanovhura masuo. Mangwanani ano varume nevakadzi vanonzwa izwi rangu ngavakomborerwe nepfuma, ngavakomborerwe nemari, ngavakomborerwe nemufaro, ngavakomborerwe nemari, ngavakomborerwe nepekugara. Dzimba ngadziwanzwe, macontracts ngaawande, mari ngaiwande, mufaro ngauvande, vana ngavauye, varume nevakadzi ngavauye, vana varorwe nekuroora,
vana vabatike, pfuma ibatike, zvekudya ngazvibatike. Ropafadzai kubata kwemaoko edu, ropafadzai ndangariro dzedu Mwari, dzifunge zvakanaka, dzibate zvakanaka, dzirarame pakanaka masikati ano nezita raJesu. Ndiri kunyengetera kunemi Mwari, Baba venyasha, Baba veprovision, Baba veabundance, Baba veabundance, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. We worship you. Hallelujah. Pese paunoenda, how you need to live your life. Every morning, just expect that he's about to do something. Every morning uchimuka, your faith must wake every morning. Jandamuka Mwari, mune something for me. Jandamuka Mwari. Remember kuti vese vakatororwa vane zuva vakasangana naye. Vese vane mari vane zuva zvakatanga. Vese vane motikari pane zuva zvakatanga. Every morning be expecting kuti God is about to do something in my life. Expectation is the breeding ground of a miracle. Every phone call tarisira kuti ine zvayakuchinja. Every meeting tarisira kuti ine zvayakuchinja. Even wadanana nemunhu kwe5 years, zuva raachafona tarisira kuti ari kutaura zvinyowani, because zvaunoziva zvakusvitsa pavasvika unoda zvinyowani kuti uende kunext level. Musanyeperwe, denga harisati rapedza basa. Vanokomborerwa vasati wakwana, vanoropafadzwa vasati wakwana, vanochata vasati wakwana, vanoenda kumateneti vasati wakwana, vanotenga mota vasati wakwana, vane mufaro vasati wakwana, vanoenda kumaholiday vasati wakwana, vanosimudzwa vasati wakwana, vanogamuchira vasati wakwana. Tina Mwari ari kurutivi rwedu, tine nyasha dziri kurutivi rwedu. Anozvigona Mweya Mutsvene. Ndiye muiti wemabasa makuru, kana akupfeka anokuendesa kure muzita raJesu. Hallelujah. Chimboomberera Jesu maoko, chimboomberera Jesu maoko. Wakananga kuaritari neoffering yako nechegumi chako, tichiombe tichiimbirwa nepraise team. Andikakanganwe Mwari zvamunonditira mazuva ose, ndoona Mwari munondigonera zvizhinji. Mwari zvamunondirwira ndongomutenda, ndoona Mwari munondigonera. Andikanganwe, andikanganwe, oh mazuva ose, oh Mwari oh wakanganwa se, usakanganwe.